Happy New Year vagari venyika yeZimbabwe pamwechete mafollowers edu eZnews Live YTS. Muzuva ranhasi takakubatirai nhau avo vakomana veOperation Restore Legacy vari kuuya panguva inai vachiti as we are starting another new year, now we are unfolding why we respect VP CGD and Chiwenga. Ndisati pera mashoko ationa kuti everyone panguva iri yatiri kuona kuti today the 1st of January 2026, people right now they are happy, especially my supporters are general, just because he is the acting president and today anozikanwa kunzi he is presiding over the burial his ally anozikanwa kunzi akatisiya musi wa 25 December on the Christmas day. Sapina mashoko buda nyiko panguva ine tikuona kuti vakomana Operation Restore Legacy voya vachi unpacka zvavainazvo muzuva ranhasi. Subscribe or like out on the bell icon. Timda paendo yavo buda nyora chiti why I respect VPCGD and Chiwenga. He fought a huge fight, risking his life to protect the constitution. He is the only politician openly attacking corruption and calling for the arrest of Uganda. He is pushing for policies that ensure Zimbabwe's natural resources are processed locally, creating jobs and boosting exports. His focus on renewable energy aims to reduce power shortages while integrating AI in mining to increase efficiency and safety. He is push for equality policies that spread wealth and empowerment and empower every Zimbabwean. He is bridging tribal divides to foster cohesion across the country. He is working hard alongside his wife, Minnie Baloyi, to unite Zimbabweans. Zimbabwe, you are blessed. Domashukwa nomuda nyongwa panguva inoi aiwa navakomana veOperation Restore Legacy vachiti VP Kosano Chiwenga, we must thank him a lot. Kuda kwokuti ari kupusha aiwa zvinhu zvinoita kuti nyika yeZimbabwe iendere mberi. Mukaona panguva inoi ari kuisha kuti natural resources ngaaprocesswe munyika medu locally. Kana achinge aprosesewa achacreata mabasa, achaboosta maexports, and by so doing anouya panguva inoi achiuya achifosta kuti renewable energy sources aiwa ngaashandisiwe kureduce power shortages pamwechete nekuintegrate the mining processes neartificial intelligence. Zviri kuonekwa kuti dzimwe nyika dzose ndo zvadziri kuita and dziri kubudirira. Mbodiza mafungiro enyu moti kudii pamusoro penhau yageneral VP Kosano Chiwenga. Pinda comment section medu mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, catch it on the bell icon.